Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nechimwe chirongwa. Unfortunately episode yedu yemuzuva ranhasi muchatongotangawo kuinzwirawo pakati nekuda kwekuti patatanga kurekodha sekuru pavazotanga kutaura nhau yekuti nyora dzainge dzichitemererwa kumakuva, kompyuta yabva yangodzima, mic ikabva yaramba kuita on zvekare, saka ndazotoita zvekurekodha nefoni, but this is the conversation yandaita navo. Pamakatemwa nyora dzinosvika 10 munofanira kutenda Mwari nekuti dzaifanira kuita 13. Dai dzakaita 13 nhasi muchidaidzwa kuti muri muroyi. Saka basa iroro harina kuzopedzwa pamuri naMbuya venyu nekuda kwemidzimu yenyu, asi nanhasi kuchine kurwa nekurwa kuti nhumbi dzaMbuya venyu kana kuti zvombo zvaMbuya venyu zvichigera hazvina munhu ari kushandisa. Saka zviri kutsvaga kuti ndiani nani azvingashandisi kunze kwenyu chete ndimi manga makatarwa naMbuya venyu. Okay. Saka ndokagariro kazvakaita. Saka kuti makaregererwa pamanga muchikura imimi, zvaingofanira kunge zvakaitwa pamuri ndezvekuti maifanira kunge makawanirwa munhu ane simba, shave rodzingwa, kana kuti kana risina kudzingwa shave motasviswa nhingirini, motasviswa wai, kana kutasviswa kuti mugamuchire shave riri ipapo, motanga kushanda mabasa maidiwa kunzi kushande naMbuya venyu. Ndo zvega zvaikodzera kuti mukwanise kunge muchibata mhuri, muitewo mhuri pamuri, muitewo vana. Iko zvino hamuna kukumbirirwa, saka kuti tiverenge kuti mungaite mwana panyika yevapenyu, handisi kuzviona zvakadaro. Yeah, nekuti vasati vapa vakatoti handibve pamba pavo apa, asi ndakazobva. Ende imba yacho pavakasiya irwadzana iri koko kuGwararo kuZimbabwe, iri kunzi iri muzita mavo. Saka inini pamba ipapapa handina kuzoda kupadzokera kana kupadzokera kana. Ya, chakaitika ndechekuti kudzokera kwako ipapo muzukuru kana kusadzokera, iwe uchitodzokera apo pamba ipopai oteerera zviri kudiwa nemuchembere wako, nekuti kasi kana wagoneswa wakundiswa, shave riye rinenge raakutandaniswa roenda. Asi pakutandaniswa kwarinoenda haisi nyaya yekuti ingangoitika nyore, panenge patorwiwa oita kusvika shave riye ranzi raenda. Asi waigona kukamurirwa zvimwe nezvimwe, zvishoma nezvishoma, timboona kuti unoitirwei. Asi muzuva ranhasi chimiro chakaitwa, muri mhiri nemhiri, Mbuya vari kuti tichaona achatanga kuyambuka. Asi handina kuona pachiitwamo uchiita mwana nhasi kana mangwana. Nyangwe wakatsvaga akaita sei, handina kuona uchiita mwana. Nyangwe takatsvaga mufundisi, handina kuona achikupa mwana. Mwana pasekuru varipo vana vakomana. Ndine vana 2 vandiri kuita ndaremara. Ndikaita vanavo ndobva ndagurwa makumbo ndoremara. Mumwe wechiso ndobva ndagurwa kuti makumbo ndoremara. Ndizvo zvichaizvo nekuti chiriko ndechekuti iwewe chandingakudzidzise ipapo ndechekuti enda kumba kwaMbuya kuya, handiti? Handiti kune imba yavaishandisa ivo vachirara? Wongo. Dai muimba iyoyo yanga iripo muzukuru, iri free, waifanira kusvika unosiya hope iwo. Pane hope dzaunofanira kuroteswa naMbuya vako. Hope idzodzo dzimwe dzenguva oshanda nadzo kana kuti oenda pana anobatsira kuri kubatsira kwechivanhu, odzidziswa kuti dzingadzikamiswe sei. Asi kana uchinge wabatsirwa kuri kunzi shave iroro riende pauri, waifanira kunotenderedzeswa kuri kumakuva zvekare, nyora dzedze dzobviswa dzokweshwa, osara wamunhu anozviraramira achizviitira zvaangakwanise kuita neupenyu hwake. Ungabatawo icho neicho chingaverekwe panyika yevapenyu. Right, sekuru apa ndapanzwa. Saka pandakaenda kuZimbabwe ndinowana leave kamwe chete pagore muna June pandinopiwa nguva. Saka ndakatobva kuZimbabwe. Saka ndamboenda ndichiti ndedze kubatsirwa vanhu vese zvakangonetsa kuti vandibatsire. Ndokubva ndazongoenda pamba apa ndikangokonesa kutora chiivhu, nokuti mumwe munhu akati ivhu kana ukazogara naro unogona kuzodako pamwe kuti asi kuzorishandisa wokushandisirwa. Pamba pacho pane maloja varipo vari kuroja. Saka iwewe muzukuru zviri kwauri naye?
tine pamwe patichaita nharo. Okay. Zvonodaidza muupenyu hwako. Nekuti apa pandiri kutsanangura handitika. Ndiri kudzidza zvishoma nezvishoma asi handina kugara mumatare. Ndiri kudzidza hangu zvishoma nezvishoma panhau yako ndo yandiri kuverenga. Asi chandoda kukudzidzisa chiri chechokwadi. Chisingakupedzere mari nekukuzvimbisa makumbo kukwidza nekudzika. Ushe hwakaiswa pauri. Mbuya vako shungu dzavo nanhasi havana kuzorora kuti dai waita basa ravakakutsidzira kuti unge uchiribata panyika pano. Asi zvazvaita ndezvekuti zvakwauri kuti unorigamuchira here kana wariramba porwiwa shaverero dzingwa rudi zvaro roenda. Asi kana warigamuchira uchaona kuti ungararame upenyu hungareruke. Asi kana warigamuchira uchazonongedzwa kunzi teta avo kana kuti mbuya avo vanoti asi vanobuda usiku. Aiwa ina handiride sekuru. Handisi kurida, handisi kutomborida zvangu. Handisi. Basa rakabatwa ndisingade ndiri mudiki. Ende nekukura handifunge kuti ibasa rakanaka. Ya, kuva basa rakanaka harina charakanakira nekuti pamazuva unganzenge wamunhu angatonyoresa bhuku nekutosarudza kuti panguva yakadai atiri kupira kuti aite chibayiro ndinhingi. Pakufambwa utonzi mune bhuku ramakanyora kare kuti vanhu vafe. Saka harisi basa rakanaka zvachose, asi ibasa ringarerukira nyama yako. Asi zvazvinoita ndezvekuti unenge uchida kunzi ubatwe, ugadzirwe, ridzikamiswe kana kuti ritandaniswe riende. Saka sekuru, for the meantime ndochiita sei? Nekuti ndadzokera kuno kubasa. Kuti ndidzoke futi ikoko manje. Aiwa, hatina kukutidzoka zvedu. Chikonzero chiripo ndechekuti tiri pamhepo, nhai muzukuru. Tiri pamhepo, dzimweni dzenguva kune vapindawo paconference call yatiinayo. Handidi kuti tizosvika patingati zita rako ndiani, toita kunge tiri kukumaketa Zimbabwe yese nhai. Wanzwisisa zvandiri kuedza kutaura. Asi rega ndikubatsire ndichidai. Dai waregedza kuchema nekuti kumatara hakuzodiwa shungu. Zvazvaifanira kuita ndezvekuti ndaida kuti ndichakudomera zvinhu zviviri zvitatu ondoudza kuti uchazviwana here, then tozotaura iri kuinbox nguva nenguva. Nezuro ndiri kurangarira kuti unenge wakambondisira maaudio handiti? Ndakaisa. Wakambondisira maaudio nezuro? Ndakaisa sekuru. Ndine urombo, foni yangu iri kupota ichirasa zvinhu, saka maaudio ena anga ndisisina, ndandiri kutozvifunga pandamuka kuti ndine nhamba dzakandisira maaudio kuti ndichadziwana kupi, ndandisadziwani, ndiri kutenda kuti wauya. Zvandoda kuti ndikubvunza nditi pauri ipapapo ungawanewo bute ratingati bute rehondo riyani? Ndinowanotengesa kuno. Ungawanewo here zvakare spirit iye inoshandiswa kana kuti kuchipatara nemadzimai ameno pakusunga kuku nepakuku yepepo iya. Alright. Ungazondiwanirawo here malemoni zvekare? Notenda. Ko pane chimwe chete chandakuda kunzwa kuti ungachiwana here, kana usina kuzochiwanawo hazvo asiri nyaya. Ungawana here mwana mudiki asati ateera musikana? Ndinenge ndakutotsvaga vevamwe. Zvisineka. Ndinotenda. Saka iye iyoyo ndiye achaningirika ikolo yangu. Munogona kumudirector uya pano. Ndipa mama. Direct first. Ngoti mina ndipe munhu akuza. Hello, sorry ndanga ndiri kuatenda mumwe munhu. Aiwa, kana problem ite. Alright, yeah. Saka ukandiwanira izvozvo handitika. Ouya ku inbox. Ewe. Kana uchingauya ku inbox toona kuti ungambobatsirwa zvekuti
asi munguva yatiri sezvandakudzidzisa ndezvekuti kana uine munhu auri kufambidzana naye kana une munhu auri kutarisira kuti angapinde newe mumba, imbomirai kuti uende pakuti mungaite mwana, nekuti wakatariswa nemaziso akanyanya kuti urikuda kupfuura sei ipapo. Kararamiro kauri kuita nhasi uri kurarama upenyu husiri hwako, uri kurarama upenyu hwakararamwa kare. Izvozvo wakambozvinzwa ndizvo? Saka ndo kararamiro kauri kuita muzuva ranhasi, uri kurarama upenyu hwakararamwa kare hwekuti hwako iwewe hausi kukwanisa kunge uchiurarama. Saka imbonditsvagira izvozvo zvishoma. Dai tawana pute rehondo, towana spiriti yeblue iya, yepepo iya sorry, towanawo mwana musikana mudiki. Tomboona kuti tingabatsirane sei, imboti kamurwei kana uchinge wazowana mukana. Sekuru ndinonzwa pamwana apa ndichitira kuti kana muridza akaramba kuti mwana wake akuda kudai, inini ndinaye mwana mukomana mudiki ane 10 years, handizive kuti zvingazoita here, nokuti pamwe mumwe munhu nemwana wake anogona kuti koma akumitise here, but handikungotaurawo zvangu kuti zvikadaro mwana wangu mukomana uyu ane 10 years hakwanisi here. Ndichakudzidzisa kuti zvichaitwa sei takuzotaura inbox kuti but nanga ndiri kudzidziswa kuti pangade musikana zvapo, asi ndichakudzidzisa kuti todii, nokuti uyu mwana mukomana ari mwana wako zvekare. Basa ratinenge takumubatisa ndiri kuti achaona muviri wamai vake. Kana uchinge aona muviri wamai vake hazvizofamba zvakanaka. Hazvinzwi kudzwa naye tingamubatise mhosva, asi zviri zvese zvinoita hazvo. Okay, sekuru ndinotenda nenguva yenyu. Saka ndanga ndichingokumbirawo kuti in brief mungotaura, because sezvandakuudzai kuti tangoti tichitanga kutaura, pamangotanga kutaura kuti nyora makombiyuta abva angoti dzi ose, ndanga ndichikumbira kuti mungoita in brief, mungodzokorora kuti kana muchiti hushe nenyora idzo dzamanga muchitaura manga muchiti kudini. Alright, kana tichiti hushe, patinoti hushe paya tiri kuti amai ava naambuya vavo vakagadzikwa shaveri yatingati vaida kutambidzwa shaveri yatingati rehuroyi, asi pakuda kutambidzwa shaveri huroyi vane chikamu chikuru chakatoitwa kudhara panyama yavo, harina kuzopedziswa dare rekuti titi rapera. Vangange vachinzi nhasi vari kutokwanisa kunge vachifamba usiku vachidii zvavo vachiroya, asi hushe uyu hugere paropa ravo, zvekuti ipapa kwakangoita vanofamba usiku vangatotorwa vachitonoshandiswa kutungamidzwa vachidii zvoreva kuti nanhasi vangatodudzwa kunzi vanoroya, asi vasinawo kunge vakabata kana kuti vakadeura ropa kana kuti vakanokanganisa mhiko dzevamwe vanhu nekuda kweshavera kaiswa pavari nambuya vavo. Alright. Aiwa, tinotenda sekuru, zvanzwika. Ndiri kuziva kuti muri kumhanya asi ndinokutendai nenguva yenyu yamatipa. Tinotenda. Tanga tichiripo hedu munhu andiri kumirira anga asati asvika kutiwo taita muteereri mumwe chete ndabatsira, dai vanga vatoita vaviri ndaigona kuvapedzera. Alright. Regai tione, pane vamwe vanga vakandi sendera message yavo, but I think vari offline. Alright, imbovazama. Rega ndingoti batei nemuzukuru zvishoma. Muzukuru? Ndinotenda. Vana ava handitika nekuda kwezviri pauri, usavaite vako. Okay. Sununguka kuti vana ivavo vapotewo vachienda kuchivanzi chavo kana kuti kwatingati kumusha kwavo, kumusha kwana baba vavo nai. Okay. Nekuti kana mafungu nemafungu asumuka,
ndingaone ungazovabvutirwa uchinzi ndiwo vauri kudada nawo. Okay. Nekuti kana wanzi ndi uri kudada nawo, patingaende kunobvunzira kuti ko vana vaparara nei, uchaudzwa kunzi huku yadya mazai ayo, zvoreva kuti ndiwe unenge waparadza. Okay. Saka ndaida kuti vapote vachinotsika muruvanze rwavo kuti vachengetedzwe. Okay. Maita basa nedzidziso. Iwewe uzoya kuinbox tizonyatsotaura nokuti pane zvimwe zvatisingazokwanisa kutaura pakadai so nekuti chirongwa ichi kana tataura chinenge chine vakati wandei vari kuita sei vari kuteerera kuti ndizonobata madhiteo kana kuti ndosaka ndisina kubvunza kana zita rako, ndisina kukwanisa kubvunza mutupo wako, ndisina kubvunza zvii. Tinenge tichiitira kuti chirongwa chinenge chichiteerwa vanhu vakawanda tichengetedzewo iwewe nekuti dare rinoitwa muchivande naye. Isekuru ndanzwisisa. Ndinotenda mukuru, asi panguva yese usatendere kuti musodzi uyerere pamatama ako, zvikuru sei kana uchinopinda mudare. Zvinorwadza sekuru, zvinorwadza, zvinonetsa kugamuchira. Ndinozvinzwisisa, asi ngatiti tingozvifananidza nekuti munhu akafa. Tenda Mwari kuti uri mupenyu, uri kurarama, uri kurwirwa nemidzimu yako iwewe. Uri kupikisana nezvaida kuiswa panyama yako. Pamusoro isekuru. Ndinotenda. Maita basa. Ndinotenda mukomana asi ndiripo. Vanzvadzi, nezuro makazotaura nyaya yekuti pari zvino kune mwana akasungwa. Muchiti ndo zvazvinoita kuti mukangobata mari chete, mari iyoyo inobva yangotoshanda kuburikidza nematambudziko. Munokwanisa kumbotaura nyaya iyoyo? Sekuru, nemwana mukomana mukuru uyu anonetsa. Akatombotanga achiita kutoba zvinhu, kutora zvinhu mumba, achitengesa, achiita zvaaita. Saka upenyu humwe huri kutongondishungurudza mumwana iyeyu. Izvozvi pakabva kuZimbabwe akasungwa ndokuendeswa kustation kumapurisa achinzi awanika ane zvinhu zvaainazvo zviri kunze kwemutemo zvanga zviri muhomwe. Ndikanzi ndibhadhare mari inokwana kunge $60 kuti abude kuti azoenda mujeri, kuti asazoenda mujeri, zvekuti dai akazoendeswa kujeri mutongo waitogerwa wainga wakakura mumakore akaita sei akawanda, ende zvaizoda futi mari yakaita sei yakawanda. Saka ndakatozomutorawo panga ndakachengeta kamari kekuti otishandise mwedzi uno, kuti ndakadzoka kumushande ndisisina chandinacho, ndinobhadhara rent, ndotsvaga kuti mari yekuenda kubasa, but mari iyo ndakaitorawo futi ndikaendesa kumapurisa kuti mwana uyu akwanise kubuda. Zvinenge zvichiitika ndopandataura paipai nekuti matambudziko aringosikwa achisikwa. Zvazvinongofanira kungoita ndezvekuti vana ava iko zvinozvi mwana uyu agere kupi, kumusha kwake here kana kuti kumusha kwenyimi? Vana ndinavo vese, ndinochengeta ndega sekuru. Vana ivavavo zvisinei kuti kuna nababa vacho kunonzi chii kana kuti kunonzi chii, vana ivavo ngavaende kumusha kwavo. Handina kuti vanogara ikoko. Ngavaende vanoyanana nehama dzavo, inyaya yekuti vari kungodaidzwa mazita avo kumusha kwavo. Saka ngavaende kumusha kwavo. Kana mwana akatoti aita chakati, ita kuti hama dzake dzizive, usarwe uri wega, nekuti ucharamba uchinyadziswa uchirwiswa nekurwiswa kusvikira uchaona kuti uchashandira pasina nezvinhu zviri padhuze. Hamino kana wandinzwa? Ndakunzwa isekuru. Saka wakapedzera kuvaendesa kumusha kwavo rini? Kare iye mukomana mukuru ndakatombovapa kuti vachengete mwana, akambogara ikoko, but ndakazoona kutoti ndinenge ndichingotumira zvinhu mwana asingagari zvakanaka.
ndichingodai Yeah. apana chaizvo. Saka anochengeta mwana ndimai, asi iwewe dzidza kuti mwana vapote vachiyanana nerudzi rwavo, nekuti kune zvakawanda zvinenge zvichiitwa kumarudzi nemarudzi. Vana vako vanenge vachisara vasina, saka kazhinji azosarira kumashure anosarira shamu. Uchaona kuti kuturikwa nekuturika dzimwe dzenguva kuchaturikwa pavana vako, saka ngavapote vachienda kurudzi kwavo. Asi ndichakudzidzisa kuti kana vachienda kurudzi vanoenda vakabatei, kuitira kuti navo zvinhu zvavo zvivaitire zviri nani. Vana vako vangazonongedzwa kuti marombe neshungu dzese dzawakaita pakurarama, zoshaya chinokubuditsa. ya ichokwadi. Saka ndangoda kudzidzisa kuti ngavasununguka kuti vaende ikoko, asi ndichakuudza zvaunoita kuti kana vachinge vanosununguka Okay. Maita basa nedzidziso. Maita basa. Oh, I think network yasekuru yabva yadona, but munokwanisa henyu kuzoramba mungotaura navo kuinbox. Ndinokutendai vahanzvadzi. Maita basa. Alright, aiwa zvakanaka. Vidari ndo conversation yandabva mukuita nasekuru samaita navahanzvadzi vedu. Please let us talk about this issue in the comment section. Kana kuinewo kwamunoziva kwekuti vanokwanisa kuenda vakawanawo help, please ngativabatsireiwo. Ivo vanga vachiti havana data rekuti vapinde paYouTube, saka vati kana kuinewo vanhu vachanyorawo mucomment section ndongoitawo zvekukopa ndichipesta kuchati ravo. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.